Davita wakatambao kusvika maila popota miri yemundo kuimbao nenindo asi ndoda kuti timbonatsotaurana vazukuru aiwa ngatimbotaurane kumakomenzi chimbonatsondiudzai nhasi tiri kungobata nyaya dzisinganatsoita zvakanaka dzekutorana vakadzi chete. Bhururu ambotora bhururu wake apa ave munin'ina akupindira maiguru mukadzi wamukoma. Zvinofamba sei chaizvo? Ndakutyai vazukuru. Vazukuru vangu ndakutyai. Right, ndisanda kuradzai ka video kandauya nako kandoda kuti muzvinzwire mega nekuzvionera. Kana unga usati wasubscribe pa Saint TV ndokurudzira uchidi chisubscribe. Turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Also vazukuru tine video rimwe rataita rataisa pa first pinned comment nenyaya yakangoda kufanana neyatauya nayo nezvi. Endai munoona zvakare handiti motiudza kuti chirinani ndechipi pamavidheos atinawo nhasika rinani nyaya iri nani ndeipa handiti panapa tazoona ndiTinashe atora maiguru naTinashe vane kuwirirana kwanga kuripo kwekuda kutsotsonyana beans handiti so mukoma vazoita zvekutotora kavidheo sehumpo vati handirove munhu but ndichakutorai video seproof yekuti mimi manga muchitonditsotsa beans yangu akuseka nhamo serugara handiti so kavidheo kacho ndokanoteera from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Ngatilikewo mavideos edu azukuru. Let's like, comment nekushare nehama neshamwari ande tinoona chiti much love. Tinashe, ndikutora video. Ndatsaka waitochiva mukadzi wangu wese. Iwo wakangwanakirwa naTinashe ka? Usandirambire. Usandirambire. Haunonyorwa message uchinzi ndikazo sleep over unonzi ukasapindira uchikurukaradza kuti unonzi waida. Alright, asi wakanzi ndikuyazo sleep over wakati boga. Saka chiro tongo chitomubvisira bhurugwa. Ndati zvichiro tongoda mubvisira bhurugwa. Saka uri kuramba chi? Handino kusvikira murimba muno. Saka uri kuramba chi? Tinashe, blazi yako wandidaro nhasi.